Zitando itwa Peter Mutarani. Welcome back to Peter's Passion. Kana first time yako, please buy a subscribe button or buy a notification bell kuti pese pano posta video unopewa notification. Without wasting much of your time, let's jump right into the topic of today. Nasi tudautaura nezve the mystery behind healing. But before I do that, ndoda share nemi a few of my experiences with healing. Kuti Mwari wakambondishandisa sei pa healing. Ndakambova nekutenda umwe musi kunamatira doro remunhu ndikati iri ndoro kupedzisira. For sure rakava rekupedzisira. Munhu iye anga achimwa doro for the past 20 years, anga ari a drunkard. But kubva musi iwoyo haana kuzonwa doro futi. Pese paainwira doro airwara. And I glorify God for using me. Munhu iyeye nanhasi achanwi doro. Kechipiri, pane mukadzi wandaishanda naye pabasa pandaishanda. Akauya achiti atakwa spiritually, ameno zvaainzwawo, achiti zvaane wiki zvichimunetsa. Then I prayed for her, titori pabasa. Zvikangu wakadiki nakangoita kaprayer, paaenda kumba, akadzoka achipa testimony the next day akati uri munhu waMwari iwewe. And I will tell you the reason why inini I always believed kuti ndikanamatira munhu aikwanisa kupora. I will tell you why. My third experience, pane umwe munhu aive ari muhospital akatozvimba uroi achitonzi mangwana arikufanira kutopinda mutheater kunooperatwa. Ndobva taenda iko kuti kanomunamatira. But the next day aifanira kupinda mutheater kunooperatwa. Akabva discharged. Akabva anzi wakutobuda, you are healed. Watoyo okay, well there is no need for us to operate you. Imwe another experience, takapinda muchipatara mune munhu kadzi airwara, tichibva tamunamatira. Haana kutombotora nguva akabva atodischarge, anga atove right. But anga achitorwara zviri serious. To God be the glory. Then imwewo time, this one may be funny, but ndeimwewo zvakaitika. And I don't know kuti ndimwari through inini here or through another man. But there was a lady who came to me, munhu wokuziva, akanditi ndikutadza kubata mimba and can you pray for me ndikuda mwanakomana. I prayed for that lady. Mukadzi iye akabva atoita mimba akaita mwanakomana. Akatozodzoka achinditenda kuti zvakazoita ndaita mwanakomana. But I was surprised. The reason why I said it's funny because I was surprised also when I went to some church that I went to. I met her there. She was also testifying, thanking the man of God there kuti ndakazoita mwanakomana. So I don't know kuti Mwari vakashandisa inini here ipapo kuporesa munhu iye o vakashandisawo havo munhu waMwari wekuchechi kwatakaenda ikoko. I don't know. But vanhu imimi kana mauya kwatiri muchitizo kunamatirai, please imbositikai neminamatiro yedu, chimbomirai kumhanya kuti muzoziva kuti manamatirwa papi mukaporera papi. Alright? Kuna mumwe vanhu vanoti wakanamatirwa nhasi kuchechi, woenda kung'anga, woenda kuchipatara, woenda kupi musi waunopora hauzozivi kuti unotendani. Maybe ng'anga ndoyakupa mushonga wokukundisa yobva waenda kuchechi wonotenda Mwari. Thank you God, ndakapora, ndakanamatirwa naningi ndikapora. Iwe waenda kung'anga. Or maybe mapiritsi auri kumwa ndoakuporesa, but iwe uri kuenda kuchechi wonopa testimony. Ndotenda Mwari andiporesa, zvazodai. Yeah, toziva kuti Mwari anogona kuporesa through mapiritsi. But zvandiri zvamangotaura panapa ndezvokuti chimbomirai kusanganisa minamato. Waenda kung'anga, waenda kuchipatara, waenda kuchechi, waenda kupi. Pawaporera ndepapi pekuti uzotestifya haupazivi. Anyway, izvi tozokuudzai mapora, but kana muchirwara yatezoa kuti mune muri pahari mune muchida kukurumidza kupora. But imwe yekupedzisira, the said one, takanamatira mwana for weeks and weeks. And then the child died. It's possible. You can pray for someone otosvika pakufa wanamata. So yeah, that's a sad situation here. So apa ndanga ndichishare nemi kuti ndakamboshandiswawo sei naMwari zvandakaona inini panyaya healing. The reason why I believed kuti inini I think ndine gift of healing because ndakaita hope dzakawanda dzandairota vanhu vakaungana vachiuya kwandiri ndichivanamatira ndichikasta mademon. Several dreams, several times ndairota ndichinamatira vanhu ndichikasta out mademons. Every time ndichikasta vanhu mademon out, ndaitorota vanhu vakaita line vachida kunamatirwa neni. So I ended up believing kuti calling yangu ndeye kunamatira vanorwara nokukasta out mademons. So sorry ndazotora nguva yenyu tisati tapinda healing. Now let's get into healing. You cannot heal what you have refused to believe. Healing iri apa mumusoromo. Healing haina inini. Healing haina mishonga mizhinji even yekuchipatara yamunonwai. Healing haina muprofita. Healing haina inini. Healing iri kuna Jesu. Healing iri mumusoro mako umu. Even kuna Jesu kwacho
wapedza waenda kuna Jesu kwacho anokuudza kuti kutenda kwako kwakuporesa. Saka believing that you are healed ndo zvinokushandira, ndo zvinokuporesa izvozvo. The real medicine is not in the pharmacies. The real healing is not with the prophet. The real healing is not with anyone else, but the real healing is in your head. The real medicine is in your head. Believe. Let me tell you kuti isusu taita sei tichikura. Taiti tikanzwa mabayo taidrowa chiseko, todrowa muchinjikwa pakati, tosvipira mate ipapo. Waitopora. But waipora here nekuda kwokuti wadrowa seko pasi, ukadrowa muchinjikwa pasi, ukasvipira mate ipapo. Asi zvaikuporesa, chaikuporesa ibelief yekuti zvandaita izvi zvinondiporesa. That is the mystery of healing. Also, the other thing that I want to tell you ndezvekuti zvirwere zvizhinji ma-spirits, zvirwere zvizhinji ma-demons. That's why uchiona pakauya Jesu anakuya negwenzi raakauya naro. Jesu anakuya neimwe minzi yekuporesa munhu, but he was rebuking sicknesses muvanhu. Imagine fever. Yekuti izvozvo right now every Christian akaita fever akangova nema-symptoms chete yekuti anofungidzira kuti ane fever, anomhanya kufamasi. But Jesus was rebuking fever. Akarebuka fever kuna vambuya vaPeter. So ma-sicknesses mazhinji, ma-diseases mazhinji anombokonzerwa neiko? Anokonzerwa nema-parasites. What are parasites? Mbopoza video ino right now. Go on Google and search parasites. Just type parasites are demons. You see the images of zoomed parasites and the images of demons. The comparison there. They are very small, they are very tiny. You have seen those things. But some, not all, some parasites are demons actually. And demons causes sicknesses. So the moment yauri kufunga, the moment yauri kutenda, pane mukadzi akabata gemenzi raJesu akanzi kutenda kwako kwakuporesa. Jesu haana kuti ndakuporesa o waporeswa naMwari kudenga, akati kutenda kwako kwakuporesa. Saka healing iri umu, because iwo pauri kufunga wabelieve, kubelieve kukomanda. In another words, you are commanding the spirit that is in you. Spirit iri mauri iri kuita sei? Iri kudya your strength, iri kudya your life. Okay, let me find for you the definition of a parasite here. I'll read for you the definition. A parasite is an organism that lives on or in a host organism and gets its food from or at the expense of its host. So parasites lives in human bodies, not only in human bodies, in all bodies, and they cause sicknesses in bodies. What do demons do? They live in bodies and they cause sicknesses also. Demons can take any form. Hazvirevi kuti ma-parasites ese mademoni. But iwo ma-demons acho anozvitransforma into anything. Mademoni chaiwo anozvitransforma kuita mapete mumba mako, zvinyu riri pamadziro pamba pako ipo paya, chimuremwaremwa icho chiya, shiri, nhunzi or whatever. Ma-demons anozviita. Saka ma-demons anozvitransforma into parasites, anozvitransforma into diseases. Zvokuti vazhinji vakatobatwa AIDS nhasi uno uyu avatorina. Ukanyatsonamata zviri serious chaiko ukanamata ukabelieve kuti wapora. Even AIDS. Do you hear me? Even AIDS. Spirit iyoyo inobva. Jesu pane pamwe paanotaura kuti iyi spirit, aya maspirits aya haabve kunze kunge waita prayer and fasting. Hamusati mambozviona here kuti munhu asati adiagnoswa AIDS kana kuti asati adiagnoswa cancer, munhu iye anenge atori okay. The moment yaanongonzi adiagnoswa cancer, akutotanga kutorwara atove serious. And that person will die quick nekuti akuziva kuti ane cancer. So what killed the person is here, the mind. Do you know kuti mind ndiyo inokupa fear? Kuziva something kunokupa fear, and fear is the opposite of faith. Do you know kuti fear is belief in the negative? Kana iwewe uchitya mbavha, kana kuti uchitya muroyi, kana kuti uchitya Satan, you have a belief. You are believing that a witch can destroy you. That's why you fear. So fear is believing in the negative. Kutya Satan kwauri kuita, kutya Satan nekuti you know what he is capable of doing. God is telling you that I can protect you. Satan is telling you I'll destroy you. So ukachoose iwewe kutya Satan, uchitadza kubelieve muna Mwari. You have believed in what Satan can do. Unknowingly, you have believed. So fear is believing in the negative. Saka ma-parasites mazhinji, ndosaka mchiona even vamwe vanhu mukaenda kuzvipatara, utonoudzwa kunzi une problem yakati, unotonopuwa mapirits, wopuwa medication yese, hakuna chinoshanda. It won't work. Because what you are dealing with is not a natural parasite, it's a demon in the form of a parasite. There are many of you who are sick, and when you go to the hospital, they won't find anything. You have all the symptoms.
You are not comfortable, but go hospital vanokuudza kuti atokupa mapainkillers chete, we did not find anything. When that happens, then you have to know that what you are dealing with is spiritual. So for you to get healing, you have to visualize. Funga kumberi. Imagine watopora wakutofamba. Healing inogona kutouya just because you have imagined yourself uchifamba kana kuti well. Just believing, kuva ne picture, visualize the future of you wapora. I am telling you, ndo panova healing ipapo. Healing iri musoro maisi kupi. Medication izhinji unopiwa, even my doctors, they are just giving you so that you believe kuti wapiwa something. The moment you go believe kuti wapiwa something, wakutopora. Not because medication yashanda, but because you have believed. So it all goes back to you, a human being, believing. Jesus was not out there with prescriptions and medication. He was out there rebuking spirits, rebuking evil spirits that tormented people. How do you think evil spirits were tormenting people? By causing sicknesses, of course. So the time he was healing the sick, he was not treating people with medication. He was just speaking to the root and say, you spirit, leave. Munhu anonzi akaopereswa sei kune demoni. Kunge uchirwara, kunge usiri normal. It's either urikupenga or urikurwara or there is something wrong. Ndokuti paonekwe an operation of a demon. Vanhu vanozviuraya vaya, they are possessed. Maspirits ariko maspirits anotoshanda basa iroro rekuita kuti vanhu vazviuraye. So Jesu akarebuka fever the same way that he was rebuking demons. So which means he was speaking to something that has ears, something that can hear. Ukaverenga Acts 10 verse 38. Zvinonzi Jesu akaenda around healing all those who were oppressed by spirits. So when people are oppressed by spirits, they are sick and they need healing. So by now believing that I am healed, even uri kuchipatara ikoko, even uri kwamadzibaba, even uri kuna fake prophet ikoko, you can be healed uri ikoko, not because the false prophet ane power, but he knows the mystery, the mystery is in your head. So he tries his best to make sure that you believe in your head first. Wakapiwa anything, wakapiwa whatever that the false prophet nganga or profita chae or ani zvake, wakango believe chetewo kuti chinhu chaupiwa chinokuporesa. Healing may take place. It's in here. Then there is something chandogona kuti nini, environmental healing. Yekuti iwewe, as long as uchiri in that same environment, you cannot be healed. You can only be healed when you are outside of an environment. Do you get what I'm saying? Pane zvimwe zvirwere zvinoti ukabva panapa nhasi uno pauri iwewe paurigara ipapo unotopora nekuti wabva ipapo. Do you know kuti why vanhu vachirwara stereki mumacities? Because they are so much away from nature. Unoziva here kuti nature chaiyo can heal your body. Miti, mumvuri wemiti, kuzorora pamvuri wemuti kunogona kuporesa muviri wako iwewe. Do you know kuti kufamba barefoot netsoka kunogona kuporesa muviri wako iwewe? Kudya organic food kunogona kuporesa muviri wako. Saka environment food matters. Saka haugoni kupora kana problem yaunayo yakakonzerwa ne-environment, haugoni kupora uchirimo musame environment. For an example, kana iwe uchishanda pamarasha, panoitwa zvemarasha, ukabata TB, haugoni kupora TB uchiri pamarasha ipapo. Unofanira kubva pamarasha. Kune maspirits enzvimbo dzamuri kugara dzekuti munhu atogara munzvimbo imomo spirit yedivorce iripo panzvimbo yakatomirira kutoshanda basa. Kune nzvimbo dzakafanana neSouth Africa, vanhu vakabva nemamarriages avo zvakanaka kuZimbabwe, vakauya zvakanaka vachiwirirana, murume ndiye akatanga kuuya uwo mukadzi ndiye akatanga kuuya, kuzodaidza umwe kugara 2-3 years vanhu varambana vasiyana. Pfutseke vanhu vakudzokera kumba va 1-1. Ispirit yenzvimbo. So maparasites andichitaura aya kana kuti mademons, what are they doing in your body? They are eating life that is in you. There is something called life that is in you that they are feeding on for their own also survival. So they need your life so that they can continue living. Kana dzapedza nelife yako dzoenda dzonotsvaga kune umwe achiri nelife, iwo unenge wafa. They move on because they don't die. They keep on taking people's lives. So for an example, when a battery is used, battery rikanyanyoshandiswa rinoita sei? Rinopera moto. Therefore rinoda kuita sei? Kuchajwa. Battery rinochargewa nei? Rinochargewa nechinhu chine moto. Saka life inochargewa nelife. Saka iwewe life yako kana yakudzikira, iwe mbozvifunga kuti vanhu muBhaibheri vairarama ma 800-900 years chirudzi, vanga vari connected to life. Isusu right now we are disconnected from life. That's why tichirarama makore mashoma. Ndataura inini kuti kutofamba usina bhutsu chaiko. Wamboona varungu vanozviita. They know the importance of kufamba usina bhutsu. As a human being, semunhu wenyama, chitombobvisa bhutsu, umbofamba une tsoka barefoot,
izvozvo chete zvine healing, izvozvo chete zvokufamba netsoka barefoot zvine healing. Kuzororawo 1 hour pamvuri wemuti kune healing. Kugara pama-natural places kune healing. Nature itself can deal with your problems without any other prophet out there. That's why muchiona ng'anga nevamwe vanhu vanoziva zvinhu zviri spiritual, they want to play nezvinhu zviri natural, more zvinhu zviri natural than zvinhu zvakamodifyiwa. Ng'anga chaiyo inotokuudza kuti handiite zvemapiritsi, ndodya mushonga. Inoda organic, haidi chinhu chakambopinda nemamachines chikazoiswa machemicals. Inoda mushonga raw, mushonga iwoyo. Because mumushonga usina kubatwa, usina kuitwa zvakawanda, usina kubikwa, mune life irimo momo. Like I told you, kuti bhatiri kana rawopera moto munoriisa pa charger, rochajiwa. Life charges another life. The life of a tree will heal you. So there is a mystery here. Mwari pavakasika denga nenyika nezvese zviri mairi, chirwere chachisipo, but pakauya chivi ndo pakauya chirwere. So when I'm telling you kuti sicknesses, zvirwere zvizhinji mademoni, you will not understand. Before the fall, before sin, there was no sickness, there was no death. But sin yakauya nezvese izvi. Why? Because behind each and every sin is a demon. There's a demon called adultery. There's a demon called fornication. There's a demon called lust. There's a demon. All those things, zvamunonzi sinful. Chinonzi sin is a spirit. Jesus said, the words I speak to you are spirits, and angels are ministering spirits. So chivi chese chakamentionwa muBhayibheri kunzi chivi is a spirit. Paipe panonzi do not lust, pari kunzi do not allow this spirit of lust to enter you. That is why most of the people who are struggling with lust cannot stop. They want to stop, but they cannot stop because it's a spirit. So when sin entered the world, ndopakapindawo zvirwere. Paipai panonzi cleanliness is next to godliness. Pane pachitorwa kuti iwewe ukatoklina cockroaches, sometimes you have helped yourself. No demon will come into your house and take a form of a cockroach. Kana mumba mako musina cockroach. Mumba mako, that's why things are not working in your marriage. That's why things zvese zvakuronga zvita kunge pane munhu ari kuziva. Muri kufungidzira kuti varoi venyu vari kuma villages. No, it's not only varoi venyu vari kuma villages. Vanhu vari kuma villages vasiya havatondangana basa ndima. Havasikuziva kuti muri zvifambisa sei muri kunoko. People, there are demons out there. They are in your houses. They listen to your conversations. They listen to your plans. And they make sure they go before you to stop that. So clean your house. Clean my spider webs. Clean my cockroaches. Spray them all. Because they are there as monitoring spirits to listen to what you have to plan, to listen to your plans. Especially bedroom nemurume mazorora zvenyu magara makufunga kuti paya stand pedu toda kuzodai tozofonera ningi uya tozodai. They will go kwamataura ikoko, they will go before you even get there. Zonovhiringa ikoko kuti iwo paunozosara wotevera uchida kufollow up your plan, nothing will work. So I am telling you, most of the sicknesses that people are suffering from are demons, are spirits. Why do you think there is no sickness in heaven? Because demons cannot enter heaven. Demons cannot enter heaven. If flu was just a virus, how do you think God and angels is there spraying viruses? But no demon can enter there. Nothing unclean will enter. Why is it? Come on. Sickness is an unclean thing. If you are sick, there is an unclean thing within your flesh. That's why even when you are sick, when you get to the gates of heaven, muswa unongonzi binda, enter. That sickness will let you go because it cannot enter in there. It's a demon that will leave you because you are entering a holy place. Demons cannot enter a holy place. Pandri kuti nini believe kuti you are healed and you are healed. It's in here. Medicine is in here. Could believe or to command that spirit without you knowing. Your command. Even my painkillers. Do you know what painkillers do? Ma painkillers haende paronda kana uchiri neronda apa uchirwadziwa neronda, ma painkiller haende paronda wanonyaradza, anoenda ku brain to confuse how you understand pain. Most of the medication inoenda kumusoro kuyongonovhiringa how you understand pain. Do you get what I'm saying? So nambotaura earlier kuvanhu vanozviuraya vaya ma spirits futi aya. Judas was possessed after atengesa Jesu akarealize kuti no, what I did was wrong. He was possessed, akazviuraya. Pane umwe murume muna Mark 5 aizvicheka nematombo. Chichaita kuti azvicheke nematombo? Anga ari possessed.
zvinhu zvese muri kuzvitora zviri natural kuti this is natural. No, life is spiritual. Munhu ari kupenga munoti madrugs. You have answers for everything and your answers are carnal. No, switch the carnal mode into the spiritual mode. You will understand things better. Munhu ari kupenga uye haasi kupenga nokuti anosmoka madrugs. No, there are spirits involved. The soul of that person was disconnected. And what is the soul? The soul deals with will, mind, and emotions. So if that is disconnected from you, then you have no will, you have no mind, you have no emotions. That's why mad people do whatever they feel like doing. Some of them don't even get cold anymore. They get sick and they die there. They don't even understand kuti pandakagara pazuva pana pari kupisa. Munhu anenge akutobvunzwa kuti tokubvisa here pamushana pamakagara ipapo hamusati maakutsva here, because the soul is captured. So if you are sick, listen to me. I believe my calling is to heal. But I just don't heal by praying for you. I will teach you first what happens. Nganga, maprofita, true prophets, fake prophets, anyone else who tells you that they can help you heal, they know this mystery. They know it's in here. Many of you believed in Sangomas because you got healed there. Many of you believe in vanapapa because makaporeswa ikoko. Many of you believe kunana prophet because makaporeswa ikoko. I'm not saying kuti kunana papa kunana prophet kuri wrong. No, I'm saying you were healed because you believed you would be healed. And I'm not denying that a prayer of someone can heal you. No, I'm not saying that. But I'm saying the whole thing is in here. All the times Jesus was telling people, your faith has healed you. Why my faith? Because I have believed that I will be healed if I touch the hem of his garment. It's not that Peter's shadow could heal. It's not that Paul's handkerchief could heal or his aprons. No, it's people who believed they could be healed by just touching his shadow. People believed they could be healed by just touching his garments, his aprons, and they were healed. So I want you in your mind right now to believe that you are going to be healed without a prophet. Pray and fast. Like I said, these spirits need to be commanded out of you. No, don't say I will be healed. Say I am healed. Because when you say I am healed, you have believed you are healed, therefore you are healed. Medication zhinji dzatinotora hadzibetseri chinhu, dzinongokupa belief. You tell me kuti before kwakusina mapiritsi AIDS, takakura chiona vanhu vachifa neAIDS zvokuti munhu aionda mapendekere mudenga kudonha vhudzi. But iko zvino they are telling you kuti unogona kutorarama more years. Vanhu vane chirwere izvozvizvi vakutorarama more years even than munhu asitorina. Hazvichamboshamisiri kuti hanzi munhu ane chirwere, hazvichambotyise. Why? Because they have made people believe kuti you can continue with life even with that sickness. It's your belief that is in you. Let me tell you something. Do you know there are people who just gave up on medication and they never died? They are still healthy even now. I'm telling you. Kune umwe munhu, not one, several, a lot of people. Vakangoti nini, Lord, I'm tired of this medication. I'm tired. I don't want to drink it anymore. If I have to die, let me die. And those people are still healthy and alive, even nasuno. They got healed because they have believed. They got healed because of their faith. But I'm not here to discourage you and say, if you are not healed, then you don't have faith. No, you have faith. It's just not the right time. There's time for everything. Even Paul, sometimes he prayed to God and said, I have a thorn in my flesh. But God said, my grace is sufficient for you. Some of us are in that state of Paul, where God is saying, my grace is sufficient for you. But some of us are just waiting for time. Like I said, there is time for everything. Even during the time of Jesus, not everybody was healed. I'll give you this example. When Jesus went to the pool of Bethsaida, what happened? He healed only that one man. But at the pool, there were always a lot of people there. It's not that Jesus could not heal, but there is time for everything. Even when Jesus was a baby, when Jesus was young, he could heal. But he did not do it because there was time for everything. So I want you to soldier on. Be strong. If you are ill, if you are sick, I will not tell you that you are not going to get healed. And don't allow anyone to tell you that you are not healed because you don't have faith. No. It's just like success in life. Don't let people tell you that you are not successful because you are not hustling like me. There are people who are hustling more than that person, but they are still poor. It's just your doors. It's just your time. Your doors are open. So don't mock others. If you are healed, don't mock others and say, you are not healed because you don't have faith. Don't look at people like they are playing, they are wasting their time. There's no person who's sick out there who does not want healing.
But some of the people, most of the people are not healed. Most of the people died without this information I'm giving you. That healing is in the head. Medicine is in your head. No wonder why uchienda kwa madzibaba unoudza kuti unoda mutevero wemukaka, mazai nechichi. Zvinhu izvo hapana zviri kushanda zvinhu zviya. Hasiwo zvinotombokuporesa. Faith yako ndo iri kukuporesa. Saka iwo wazopora ikoko kuti madzibaba vakapenga. No. Unogona kutoenda kun'anga futi inoziva concept iyoyo kuti chinoporesa munhu ipfungwa. Belief. So nganga inongonosvika yokupawo enda unouya nemucheka yakati udai. Iwe ukangonyatsoita izvozvo zvine mazvo you believe kuti 100% ndiri kutonopora. Ende zvecho unopora nekuti wabhilivha. Unopora even usina kubhilivha muna Jesu, unopora nekuti wabhilivha mudombo. Ndiri kutaura inini kuti I was doing it. Ndaidhirowa seko ndosvipira mate kudai. Ndosvipira pasi. Mabayo opera. Tichitsvaga mombe chaiko taisvipira mate mumaokomo kuti utsvage mombe kuti dziri kupi, wobva warova mate aya nechigune kwatsatikira mate achienda ndokune mombe. Waitoenda that direction iyoyo wotoziva kuti mombe uri kunodziwana, and for sure wainodziwana. Chii chaishanda apa? Belief. That's why the whole Bible and the whole religion and everything is all about believing. They told you there is gravity and you believed it. Your parents told you that I am your father and your mother and you have believed it. They told you that there is God in heaven and you have believed it. There are people who listen to those people who say there is no God and they believed it. And their life is going normal, like everything is okay. Because it is about what you believe. Ladies and gentlemen, for those who are sick, I am doing a short prayer. In the name of Jesus, be restored and be made whole. May Jesus Christ come to your rescue. By his stripes you have been healed. Because the angels of the Lord encamps around the righteous. Be delivered. Pray unto God and repent of your sins. And the Lord shall heal you and the Lord shall deliver you. It does not require you to pay money for the Lord to heal you, for you to repent. Speak to the Lord and say, Lord, your word says, call unto me and I will answer. Your word says you are close to the brokenhearted. Here I am, a brokenhearted person. Heal me and restore me. Though my enemies come in one direction, they shall flee in 7 directions. And though I walk through the valley of shadow of death, I shall fear no evil, because the Lord is my deliverer and the Lord is my fortress. Be restored in the name of Jesus. Be made whole. I speak to every sickness that is in you right now to be gone. And I rebuke every sickness that is in you right now to be gone in the name of Jesus Christ. Believe you are healed and you are healed. May the Lord be your refuge. May he be your shield. May he be your protector. May he take you out from the net of the enemy. I will speak straight to any sickness, any demon that is oppressing you, and say, like Moses said, let the people of God go that they may worship the Lord. Because I know Pharaoh and his soldiers represented Satan and his demons, and they were defeated. Since Pharaoh was defeated, therefore spirits and Satan and demons are defeated. And now, Lord, we are in the wilderness, headed towards Canaan. Help us, Lord, that we may not sin against you, that we may not be swallowed up by the ground like Dathan and Korah. Help us be obedient like Joshua, and not be disobedient like Moses, whom you told to speak to the rock, but he did the opposite. Deliver us from evil, and yours is the kingdom, forever and ever. Amen.